Makakura muri murwere panyama dzenyu? Chokwadi munhu waMwari ndakakura nchirwara, vabereki vangu vakatoenda neni kun'anga, ndokwakazoponera urwere hwangu. Saka n'anga iyi ndo ndiri kuoneswa paine nyora dzakawanda dzimwe dzamakatemerwa paguvhu apa. Chokwadi ndakatemerwa kun'anga, kwatakaenda ikoko ndokwakaperera dambudziko rangu. Ko pamberi penyu apa pane machira hobho andiri kuona ndeya. Munoona Prophet, machira aya ndeemudzimu. Inini ndine mudzimu wandinawo wemumusha. Nditori nemudzimu mukuru apa, nditori nesvikiro mumusha, nditori svikiro guru mumusha. Mune murume? Mudzimu wangu haudi tsvina. Mati ndiri kunzi pamakaenda kun'anga ndo pamakazvikanganisira? Handina chandakakanganisa nekuti urwere hwangu hwakabva hwapera, handicharwari. Saka testimony yenyu ndeyekun'anga. Vanhu vepano kaungatozonzwa vakuda kutobvunza kuti n'anga yacho ndeyekupi? Ko makambokwana here? Ndopandogara nchitaurira vanhu kuti kana munhu achipa testimony yake pamberi pevanhu ngaachibva aregedza kutaurisa. Ngaangotaura kuti ndakanga ndichimboita mabasa echipfambi asi ndakasiya ndaakuna Jesu. Nokuti akangomira pamberi pevanhu akati ndakanga ndichita chibasa cheupfambi, taenda kubhaware kwakati, tononwa ikoko shampopo, tobva tozoenda kwakati, toenda kuloji yakati. Kuna afana nonga achitotora manotsi. Mazita eloji akari kutaura ndapi? Pane imwe zita yemumwe socialite raimbotaurwa zvichinzi kune repi yainzi yakaitwa kuloji uko. Kuna umwe wakatotora manotsi vaitoda kutoziva kuti loji, kune loji dai. Saka kana achitaura nevanhu kudai akatotaura kuti n'anga ndokwandakaporera, tinorohwa nehana nokuti tokuzivai kuti muda kutotora manotsi. Mukatozovabvunza kuti ndeyekupi mama, kwamakaenda ndekupi. Now I am looking in the realm of the spirit. Ndadzoka mumashure mumusha menyu. Ndiri kuoneswa kuti kune mushandi wakapinda mumusha, pati ndokubva waita kunge munhu waitema ugariri, asi munhu iyeye ndokubva wazoita kupondwa mumusha menyu. Ndo zvatakakura tichinzwa zvinotaura vabereki. Now ndiri kuoneswa kunzi kuenda kwamakaita kun'anga hamuna mudzimu uye hapana kurapwa kwamakaitwa, nokuti chakangoitika ndechekuti pamakaenda kun'anga ikoko pakanotorwa mweya wengozi ndokubva wanomutswa ndokuiswa pamuri. Saka kureva kuti imi ndimi makaitwa mudzimai wengozi irimo mumusha, iri kuklema kuti ndakafira mumusha umu ndisati ndapiwa zvandaifanira kunge ndakapiwa yemunhu akapondwa. Kureva kuti pamuri mama, n'anga yamuri kubhiga samari haina zvayakaita, yakangonokuisirai mweya wengozi. Mutori mukadzi. Release right now. Buddha. Leave your body now. Buddha. Goodness, any mercy, Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Spiritual Spectacles Crossover Night. Yauya Spiritual Spectacles Crossover Night, Wednesday 31 December kubvana 9 p.m. kusvika mangwana kwayedza. Isibuile is Spiritual Spectacles Crossover Night ngolwesithathu 31 December 9 p.m. kuze kuse ePhungwe. Venue Kona High Glen Road and Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Pakona pa High Glen Road na Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Contact numbers idzindo number dzenare. Shayeleni ucingo kunombolo lezi ezilandelayo +263 712 528 094 +263 778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.